Vipi Constantino Chiwenga today to July 2025 kuri kuonekwa kunzi is celebrating his birthday. Zanabina mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa pana pa general vari kuonekwa is the man of the match. Pana pa vana vachuya vachimuti is the next president wenyika yeZimbabwe. Pamwe mini baloya vachimuti aiwa is the next first lady. Azvipere mushi panguva ino kunyazoratidza kuti mafactions panguva ino they are rising in the ruling parties and PF and the people they are happy nema-addresses ari kuitwa nevakomana vana geza nana VP Constantino Chiwenga ndokuva subscribe like otomba bell icon timta pahendu yachabata Lawrence anobuda chiposta general aiwa namini bhalo vamuri kuona ava mudanyora chiti this month 2 July is a big day. We are celebrating a soldier excellence, the future of Zimbabwe. A day we celebrate what's coming next. #Chitubu, your day is tomorrow. General Chiwenga, happy birthday Soko. Anoya panava akaita this post yesterday. Achiya panapa achita aiwa happy birthday Soko. Anoonekwa kunzi is the future of Zimbabwe. Arikuona kunzi ndiye mukomana ega. Arikuona kunzi arikuya achiramba achiri zvikanana kashure pasi. Vanopost again mini bhalo vamuri kuona oyo aiwa pakuchena aiwa vanomwisa mvura zvavo avakanganisi. Vanobudanyira chiti first of the incoming first lady of Zimbabwe come 2028. Mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa vana Constantino Chiwenga panguva ino they are opposing aiwa the agenda dziri kufambiswa muZANU-PF dzekudismisa ma2028 polls. Panguva ino vachiuya panguva ino vachiti aiwa isusu 2028 we are going to make it. Isusu tiri kuda kubvisa zvigananda starting from now. Mashoko ari kunyatsokuonekwa kuti aiwa general panguva ino aiwa vasi kuita zvekutamba and panguva ino vachicelebrate his birthday today. Our people they are happy help him celebrate his birthday and people they are confident kuti aiwa general aiwa angadofira zvake nyika yeZimbabwe. Nyaya comment section yedu kuti mafunguro enyu muri kudipa pamusoro pechiitiko ichi. Musana subscribe or like, put on the bell icon.